Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo izvo zvandakaita. Ngomanashe umwe mukadzi wandainge ndichifambidzana naye ndakabva ndachizoudzwa kuti mwana wake ainge aine chipo, uye chipo chakakura. Zvino iniwo ndinoita zvegambling kubva kudhara, kunyange pandainge ndichiri kuZim ndaingoitawo izvozvo zvegambling. So ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga yemuno hayo muSouth Africa, ndokubva ndaiudza kuti ndainge ndichida mishonga yekuti ndinge ndichikwanisa kuzoramba ndichingoita zvegambling but ndichihwina mari yakawanda. So ndakagadzirirwa mishonga iyaya, asi ndakati ndava kuda kubuda mudare ndikabva ndati nhai sekuru, zvinhu zvenyu izvi zvamandipa, how sure are you? Akabva anditi kuti ndinge ndichiva 100% sure zvinenge zvichida paine human sacrifice. Ndikabva ndati human sacrifice, ko kana kuri kunzi girlfriend yangu kana aine mwana, ko kana ndikazouya naye mwana uyu, zvinoita here kuti munge muchizoshandisa iye because wangu ndanga ndisingade kuti ndige ndichizomuchekeresa? Mukomanashi akabva ati zvinoita. Ndakabva ndachizotaura nemukadzi uya wandainge ndichifambidzana naye, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti mwana ange achiuya kuno kuSouth Africa. Akabvuma, akafara, akaudza amai vake, naivo vakabva vafara. Zvino akazoti auya mwana uyu, ndakazongobuda naye ndichiti ndodamboenda naye kumall, ndokubva ndachizoenda naye kumba kwenyanga iyaiya. So mwana uyu mukoma akabva achizonogadzikwa pamusoro petable. At that time ainge apiwa rimwe drink rainge riri Fanta grape but rainge rakazanganiswa nemishonga. Saka akabva achizofenta, vakamuradzika pamusoro petable. Table iyi yainge yakawaridzwa nemucheka wered. Ndokubva vazotora banga vakabva vanditi ndinge ndichimubaya mwana uyu. Mukoma zvakaitika ipapo dzainge dzitori magic. Ndakamubaya mwana uyu pachipfuva chake, ndokubva ndatanga kucheka ndigocheka, ndikabva ndachizosvika pamoyo, ndokubva ndatora moyo wake ndikavapa. Vakautora asi handizivi kuti vakaenda nawo kupi. Vakangoita about 3 minutes vandisiya ndiri ndega ndiine chitunha chake mwana uyu. Apa ndainge ndanzi ndisaburitsa misodzi kana kuramba ndakamutarisa nekuti mishonga yacho yaisazoshanda. Ndapedza kudaro vakauya vakandigeza maoko angu nemukaka wainge wakazanganiswa nemazai, vakandigeza zvekare netsoka dzangu, vakanditi ndaifanira kuzoita 3 days ndisingagezi. Mukomanashi mwana uyu ndokusaka ndati pakazoitika mashiripiti. Akabva achizomuka. Mushure mekunge amuka vakabva vanditi ndaifanira kuti ndige ndichizomutengera something big. Zvino akazoti ava kudzokera kuZimbabwe, ndikabva ndachizomutengera bhasikoro. Vakafara chaizvo nekuti ainge achingoti ndinoda bhasikoro, ndoda bhasikoro. After that mwana ndo patakazonzwa zvichinzi ainge adonha ari kuchikoro kuendeswa kuchipatara, zvikabva zvanzi ainge aine buri pamoyo pake. Ndikabva ndatoziva kuti nguva yake yekufa yainge yakwana. Ndakadzokera kun'anga iyaiya. Mhiko dzandakazoitiswa dzainge dzichirwadza. Vakatora twine ndokubva vazondisunga kunyatsi uku nemamwe mabhora ainge achiti remei. Mukomanashi iyo sikarudzi yakasvika pakuzvimba because vakaita mahours akati one day vakangondisunga ndirimo mudare mavo. Vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichinzwa pain sezvo ndainge ndisina kuchekeresa mwana wangu, ndasarudza kuchekeresa mwana wemutorwa. Saka ndaifanira kuti ndige ndichizvirwadzisa. Ndo zvandakaitawo ipapo mukoma. Ndinoda kungoreururawo zvandakaita, Mwari vange vachindiregererawo. Ndinoti kana ndikakwanisa kuenda kumusha ndinotomboenda paguva rake mwana uyu ndonosiyawo maruva, nekuti ndiye muridzi wemari iyo yandiinayo. Ndine mari yakawanda mukomanashi. People will never believe it, but mari yandiinayo yakawandisa kwazvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureururawo izvo zvandakaita. Saka mwana wangu akaunza boyfriend yake mainge muri mugore ra2015 ndokubva anditi, mama, uyu ndiye mukomana wandikuda kuti ange achizondiroora. Vakangosanganawo muchechi. Ndikabva ndaona kuti ainge ari murombo wekupedzisira. Hakusi kunzi inini ndainge ndagara ndiine mari, ndakazotosimudzirwa neuyo wandakazozvitsvakira ndega. And I believe kuti let us not trust our daughters, we need to trust ourselves so as to find the perfect man for our own children. Let us try to correct the mistakes that we did when we got married. Ndakarorwawo nemurombo even though ndainge ndakanaka chaizvo. Saka ndikabva ndati wanguwo mwana, sezvo iye akangozvarwawo akatoredzera runako rwaamai vake, ndikati handidi kuti ange achizotevererwa nemazishavi ekudzinza rekwababa vake. Ndikati zviri nani kuti ndinge ndichimutsvakira mukomana chindoda kureurura kuti pandakazomutsvakira ndakazotoita zvekuenda kumaprofita nemudzin'anga, because wacho wandainge ndasarudza wemuchechi aifanira kuti ange achizoroorawo umwewo mwana wevamwe vakuru vemuchechi. Saka ndakabva ndazotovadhingura sezvo ivo vainge vasingaite izvozvi zvekuenda kun'anga nekumaprofita. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Zvakangooma hazvo veduwe, shuwa kushandisira mwana wavo. Hanzi ndakamushandisira mishonga mwana wangu kuti ange achizorambana nemukomana wake. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Saka ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye, saka ari kundivimbisa kuti zvose zvikaita bo, he wants to take me kuti ndinge ndichizoendawo ikoko kwaari kumheri kwemakungwa, but ari kuti manje pari zvino mari haana, hanzi mahwani zvinhu zvakatomuomera. Saka ari kunditi hold on, naimi zvinoita here, zviriko here kuti vanhu vatoriwo kumheri kwemakungwa vanotonzi vanenge vatoriwo broke. Kunyange ukamukumbira mari anenge achingokuti pari zvino mari hapatomborina. Munhu uyo haasi kutondipedzera nguva yangu here. Kunyengwa ndinotonyengwa chaizvo kunoku kwandiri kuAfrica, but ndinotoramba varume because ndinenge ndichibhilivha kuti munhu uyu ndiye achazova murume wangu, but I don't know, maybe ndiri kungoitwa placeholder zvangu. Why asingadi kundipa mari? Handiti mucherechedzo wekuti murume anoda munhu wake hunge achipa munhu iyeye mari. Zvino ingaita love here yekuti handina kana mari yandinombopiwa. Ndakatombotanga ndichavhaira ndichiti munhu wangu wekuchando, hapana kana chiri kumbobuda. It's not like ndinokara mari, but zvinhu zvakatondiomera kunoku. Shuwa ndinoshaya kana mari yekungozvitorawo ndichiendawo out apa ndiine murume ari kuchando. Do you guys, imi muri kuchando, ever get broke like this guy, or maybe he's just a broke guy zvake? Ndibetsereiwo ndisati ndaita a big move and a big mistake yekuenda kuchando and meet up with this broke guy. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe. She said broke so many times. Pakaipa. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I know kuti a lot of people out there, they are not going to believe me, but izvi mukoma nashe ndo zvatinotoita inini nemurume wangu. So tine skeleton yavamwene vangu mumba medu, inogara mubedroom medu
but inongogara mubedroom chete panguva iyo yandinenge ndiri kumaperiods. Kana ndisiri kumaperiods, skeleton iyi tinenge takaiisa mune imwe room. Ndiyo confession yangu mukoma yandiinayo. It is a very long story. Apa inini zvangu ndiri munhu atori nenungo even dzekutotaura, so I will try to make it short. Like this boyfriend of mine ndakasangana naye pandainge ndichiri kuuniversity, who later became my husband. Takadanana, but zvaigara zvichindinetsa kuti munhu uyu ndikangomukumbira mari anobva andipa mari same time. Apa I was still very young at that time, even before 20 ainge ava kundibatisa mari yakawanda. So there was this other time patakaenda kuma business deals ake ndobva azondisiya muhotel, so akangonditi baby bata mari iyi. So mari iyo yainge iri mubriefcase. Briefcase racho rairema. Akangoti achingobuda chete ndokubva ndavhura briefcase ndikabva ndaona mainge muine mari, ma-US dollars nema-pounds. Mari iyoyo ndakamboda kuiverenga, but ndikabva ndachizongonzwa nungo ndisati ndatombosvika kana pa20,000 pounds. Ndikati murume uyu ane mari, but I was getting nervous mukoma. Usiku hwacho ihwohwo tiriko kuhotel ndakabva ndachizorota sekuru vangu vakauya kwandiri vakabva vati, I am so much disappointed in you, so I could not understand. Ndikati, nai sekuru, ko amufari here kuti ndawanawo murume ane mari achandiroora achandichengeta? Vakabva varamba vakanyarara zvavo. So akangoti adzoka kubva kuma-business deals ake akabva ati, une hope dzawakarotaka iwewe? Ndikati, yes, I tried to tell you early in the morning. Ukabva wanditi dzingori hope, because that was the first thing that I had told him patakamuka kuti iwe ndine hope dzandakarota, so I want to tell you. Akabva achizoti kwandiri, I know kuti wakarota sekuru vako, but do not mind him. He died in poverty, so he does not understand real wealth. Mashoko iwawo akandirwadza mukoma. Ndikatombomusamwira ndikaita mazuva ndisingadi kana kutaura naye, but pakabva pazoitika imwe situation yekuti yakandirwadza even more. My dad got so sick and I was like, nai Mwari, mari yacho ndichaiwana kupi? I really do not know kuti iye akazozviziva sei kuti my dad was like sick. Akabva ati, yeah baby, ndinozviziva kuti baba vari kurwara, even though you did not want to tell me. Mari iyi akandipa mari yainge yakawanda. I know kuti my brother akazotondibira mari iyoyo, because ndakazomubvunza kuti ko mari yandakakupa negore riya yainge imbori mari, akaramba kundiudza. But soon after that akabva atenga motikari akati, ndine madeals angu mamwe andaita, which means it was a lot of money. Takarapisa baba mukoma, but after he had recovered, he then passed away. This boyfriend of mine akauya akandibetsera. Ndini ndainge ndichitomira parufu rwababa vangu, zvitonzi mwana atengera baba vake kofini, tikatotenga mombe dzedu mbiri, pakadyiwa kani rice. Apa makore acho iwawo parufu paitongonzi panodyiwa makabeji nekuda kwesituation yainge iri munyika. Soon after that was when we got married, tikachata, tikaenda kuhoneymoon, tikadzoka. Life was so beautiful. I really want to tell you. After tachata taita mwana wedu, murume wangu ndokubva achizogara neni pasi akati, my lover, there is something that I want to discuss with you. Ndikati, you can tell me. So we sat down. I thought that it was going to be a romantic night, but it turned out to be quite a horrific night. Akabva anditi, baby, the reason is why ndakazotenga imba yakakura kudai, so it is because pane umwe munhu anogara nesu and that person is very familiar to you. Ndikati ndiudza, akanditi, no baby, you have to follow me. Takabva tazoenda kune imwe room, tichinopinda muroom meme yamukoma ndakaridza mhere, because ndakabva ndazoona chiskeleton chainge chakaradzikwa pamubhedha. Ndikati, what is the meaning of this? Is it a prank or what? Akabva anditi, no, awa mabhonzo avamwene vako. Ndikabva ndati, iwe, are you even serious? Because vamwene vangu vakafa soon after our honeymoon. And ndikarwadziwa, ndakachema kuna Mwari ndikati, asi Mwari, why mandiitira utsinye hwakadai? Mungati ndichibvawo kuhoneymoon ndava kuda kutaka kubhonda nemurume wangu, then he loses his own mom. But what would surprise me, he was never sad. He was actually enjoying life, achitonwa doro, achigocha, achiita sei. So I just thought
kuti zvimwe kuda that was his own way of dealing with all the problems that he was facing and him losing his own mom. I thought kuti maybe that is what a man is supposed to do, to never cry, but he had already killed his mom. And ipapo pandainge nditori nepamuviri anoti ndo paakachizoenda nevamwe vakomana vakaenda vakanofukunana guva ravamwene vakabva vachizotora mabhonzo because hanzi vainge vatoita kakuorera. He bought the house, kept the skeleton there. Mwana achinozvarwa akati ava mu3 months ndipo paakabva azoti we are moving to a new house. Kwava kundiratidza chiskeleton ichocho. I really did not even know what to do. I panicked. Akabva anditi tora mucheka uyu, nekuda kwezvawaona unokwanisa kufa. Ndakatora chihandkerchief chaainge ainacho chainhuhwa mazimishonga mukomanashi, and I then started sniffing it. As I was sniffing it, I guess maybe the Holy Spirit was leaving my heart. Ndakatongonzwa ndava kuda kuseka, ndokubva ndatanga kuseka. Ndainge ndotoseka kuti saka imimi mama makatourayiwa kuti tinge tichikwanisa kuita mari. I laughed so hard, it was a demonic laughter. Iyo akabva atanga kuseka. Kubva zuva iroro ndopa akazondiudza mhiko dzatinofanira kuti tinge tichitevedzera dzekuti kana ndiri kumaperiods icho chiskeleton ichi tinochitora tobva tazochiisa mubedroom medu kusvika ndapedza maperiods angu, then we return it back to that room. Zvimwewo akaramba kundiudza, mukoma akati no, inini as a man I am supposed to know some of the things that you are not supposed to know. So that is my own secret. To those that would want to judge me, maida kuti ndinge ndichizoita sei in that situation. I did not know kuti munhu uyo akaromba. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, but I think kuti vanzvadzi muri kungonyepa henyu, but maizviziva kuti munhu uyu akaromba, because kana makati mimi maipota muchimbobatiswa dzimwe mari dzaitokuvhundutsai and you ended up marrying the guy, why musina kubvunza? Because when you are dating a man you are supposed to ask him kuti saka iwewe how do you make your money, and he's supposed to show you kuti this is how I make my own money, but maingogamuchira chete. Mungapiwa mari yakawanda zvekuti munonzwa nungokuiverenga mubva mangoipa hanzvadzi yenyu, munhu utonotenga motikari. Inenge yakambowanda sei mari iyoyo? Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.